Oh, regerandi kufonera, ngani kufonera pane shura ndiri kuona kana. Na wewe nalo. Amarida. Ai bomira. Urikuike. Aiwa ndimwe ngoti andingidore, inyaya kuti andingidore. Ta ama dispose bana deposit bana. Kutende ku recycle. Hapana, ndio ramba itombo hema yoto. Asi kubvire zvetakazwa nyaya yekuzazi devolution kuzi mari inenge iri paprovince. Decision kuti zviro zviri zvonodaindia. Isusu pakuti ini ndakaita decision ipi. Wana ndivhoterwa terera. Baba nenyaya idzodzo. Handinozoti kanzuro yedu nemamba. Inotokurudzirana kuti setinodaidzana payani kuti uyai anyari mabudget consultation, mafeedback meeting. Vari kuti uyai ndandimwe anhu acho ndozvizwa azvisi zvinozazi pane anhu yacho here akavhota anozana hazvina kuti wakavhota kana kuti wakadini. If you are a citizen uchibhadhara mabhirizi ako, kanzuro inokurudzira kuti ukazwa kuti kusakubva une meeting iriyo kubvaito unoenda ndogara kunoku unototaurirwa zvekuti pamweni vanotaura kuti musangana pamofa munhu wese ndinotodiwa unotodiwa iwewe kuti uise input yako. Hazvina basa ba but yona handikutenyipa munobhadhara zvemaretsi emvura nechini ndodimwa nacho murudo because ndo mari dzacho. Saka ndinokwanisa kudecide kuti ndoda malights muroad, ndoda mastadium kuti awande, ndoda kuti mari iwandire kusoccer field, ndoda kuti mari iwandire kana kumabhawa. Nyaya mabhawa ndosati chazodaidziba pakanzuro kuti munhu wese ngaabatike pamabudget meeting wao nekutokurudzirana kuti ngatibhadhare nenge utori nendara nechonaisaziva kuti izvo zvimadisposable zvine zvimbori zvego mungatengesi zvine deposit dara ukabhadhara mutero mvura nechichichicho kanzuro ritope mibairo kuvanhu vanobhadhara because mari iyoyo ndo yetinozosenzesa kudevelopa community yedu ndo chinoita kuti town redu rinake. Street lights wakabhadhara une receipt saka mabhotoro anenge atinanidhi yekuto enda ikoko kana wakabhadhara enda ikoko kune zviriyo takanobuda ba ndokuona chine kandotochindisa anoita acho